Pasina Zanopia? Pasina. Pasina Zanopia? Pasina. Pasina Zanopia? Pasina. Pasina Zanopia? Pasina. The reason why ZANU-PF is going to tumble almost 20 million, you are very less than 80. It is because of 20 million people, we are not united. Now, the criminals of ZANU-PF, they are united to do crime, united to kill, united to abduct, united to torture. And you say, united to infiltrate into you. Jeff Judah Hosana is addressing Zimbabweans in Limpopo, South Africa without fear, boldly blasting and criticizing ZANU-PF to the fullest extent. Kusangana kwatikuita zvakare pachannel ino, channel yeZimwitness TV, pandinodzoka nema-updates akasiyana-siyana uye ndinoti kana kari kekutanga kusvika pano ndinokumbira kuti ungobaya button rekusubscribe then turn on the notification bell kuitira kuti usarasikirwe ne-every update yandinodzoka nayo pano nguva nenguva. Ladies and gentlemen, I'm back again nestory ya Jeff Judah Hosana uyo ari kuadresa maZimbabweans ari kuLimpopo, South Africa, achitaura iye kuti pasi neZANU-PF. Asi pane mibvunzo yevazhinji iri kuti ko mungazoadresa vanhu nekuita musangano muri munyika yevatorwa kudaro zvinobatsirei? Iyi mibvunzo yevazhinji vari kutaurawo pasocial media maringe nemashoko ataurwa naJeff Judah Hosana. Ladies and gentlemen, kazhinji nyaya dzakaita seidzi ndinowanzofarira kuti munge muchizvinzwira moga, asi mapedza kuona this video ndinokumbira kuti tisangane mucomment section muchitiudzawo zvamunofunga pamusoro penyaya iyi. Pasina Zanopia? Pasina. Pasina Zanopia? Pasina. Pasina Zanopia? Pasina. Pasina Zanopia? Pasina. Right. Yo man, here varume. Bible rinoti Davhidhi akanga ane varume vehondo. Basa remurume harisiro kungogara nekuberekesa mukadzi. Right, tine vakomana mayuthi vechidiki. Vazhinji varikutanga kubuda ndebvu, vamwe havana kubuda ndebvu. Does it make sense that wakangoberekerwa kuZimbabwe kuti uye kuzoita murando womuSouth Africa? Yet nyika yenyu ine upfumi. Yet nyika yenyu inonzi nyika yenyu makatoitiza. Iwewe uri mudiaspora, hanzvadzi yako iri mudiaspora, tete wako vari mudiaspora, pamwe baba wako vari mudiaspora, baba munene vari mudiaspora, pamwe sekuru wako wakafira mudiaspora, pamwe iwewe uri kuurorera mudiaspora, vamwe vedu vato nevana vazvarirwa mudiaspora. Zvinoreva kuti it's a crisis. Zvorevei? Zvorevei? Pasina ZANU-PF? Pasina. I'm happy that ndanzwa kuti pane vekuchipinga, ndakanzwa kuti Mverengwa iripo, ndakanzwa kuti Shive iripo, ndakanzwa kuti Matebeleland iripo, ndakanzwa kuti Mugweri meso Midlands vanhu varimo, ndakanzwa kuti Marsh West irimo, ndakanzwa kuti Manicaland is covered. Pasina ZANU-PF? Pasina ZANU-PF? Right. Kuda kuti timboimba pamwechete zvishoma ndisati ndataura. Varume kufika moyo makazvidawo, kufika moyo makazvidawo, kufika moyo makazvidawo. Varume kufika moyo makazvidawo, kufika moyo makazvidawo, kufika moyo makazvidawo. Varume kufika moyo makazvidawo, kufika moyo makazvidawo. Kufika moyo makazvidawo. Kufika moyo makazvidawo. Kufika moyo makazvidawo. Varume kufika moyo makazvidawo, kufika moyo makazvidawo. Kufika moyo makazvidawo. Uyo kufika moyo wakazvidawo. Wakudere kufika moyo wakazvidawo. Vasimwa kufika moyo wakazvidawo. Kufika moyo wakazvidawo. Kufika moyo wakazvidawo. Kare pasi. Ndinofara kuti pakati penyu vazhinji vanopenda, vazhinji vanonamata. Munoona sei nauye kunamata Mwari uri munyika youtorwa, kwauri kudzvanyirirwa. Iwe une musha nenyika kwawaifanirwa kunge uchinamatira. Varume munoti kudii minamatiro yakadaro inogamuchirwa zvakadii pamberi paMwari?
wanikwa zvine zvivakuita munamato wokutiza musha make kuti anopotera kune mumwe musha. Dai imi makanga muri pachinzvimbo chamwari mukanzwa munhu ari kuplana kuda kutiza muimba yake kuti aende kune imwe imba kuti anoraramira munembe isiri yake, unoti kudini munamato wakadaro? Munamato wakafa. Vazhinji vari kunamata munamato kuti ndada kubuda muZimbabwe ndiende kuSouth Africa. Asi kozvino zvichinjai manamatiro munamato wokuti handichade kunamata ndiri muno, ndada kunamata ndiri kumusha kwangu. Saka zvandakuenda kune muvengi idiot, ndakunorwa nemuvengi, nokuti Jehovha achipa nyika yeIsraeri, nyika yeKanani kuvaIsraeri, kwakanga kune 7 nations. 7 nations. Varume ava vakanga vari vana vakaberekerwa mudiaspora sevamwe vapana. Vakanga vasina kudzidza hondo, vaifanirwa kuti vanorwisana na7 nations dzine experience yehondo nokuuraya, 7 nations dzine utsinye seZANU-PF. Don't think about a political party. Zimbabwe has over 140 political parties. They have failed. Don't think of McDemos, Sitsimog and Tsvangirai, probably over 500 demos. They failed. Don't tell us about the government of national unity. Takaiona pamazuva Tsvangira, it has failed. And you say it. Pasina ZANU-PF. Pasina ZANU-PF. Now unity is the key. The reason why ZANU-PF is almost 20 million, you are very less than 80. It is because of 20 million people, we are not united. Now, the criminals of ZANU-PF are united to do crime, united to kill, united to abduct, united to torture. And you say, united to infiltrate into you. That's like a true quote. Nasi na pana pa tisikuda political party. Sikuda murumbo oku Zimbabwe. Wakazi wedu wambomira kuitira kuti chihure chisapinda pakati pano. Kuitira kuti chihure chisapinda pakati pano. Abukundifa. Tirikuti vakazi nevana vambomira kuitira kuti chihure chisapinda pakati pedu. Nevana vambomira kuitira kuti vadzidze kudefenda nyika kubva kunani? Kubva kwatiri as the leaders. Warume, nyika yeno yapiri ya South Africa, it will celebrate kutambudzika kwa Zimbabwe, so they gain cheap labor, number 1. Number 2, they gain my resources ekumusha. Number 3, waba vatora chikoro chwane kumusha, wosumudzira nyika yawo. Murikuzvinzwa. The moment you turn out this ZANU-PF out, vachatenga chingwa muno 1,000 rand, 10,000 rand, 10,000, a loaf of bread here in South Africa. Why it's negative? Makatarisa retail industry sector, yaka dominate kwa nemi. Makatarisa banking sector, yaka dominate kwa nemi. Babara mwari papa wangu wachiti, he is a teacher, anawake a teacher. Instead of teaching Zimbabweans, wari kusumu ziranyi kaisiri yawo. Those are three we stop this nonsense. Really starting now. I cannot promise you, but I can assure you that ZANU-PF got to go. When? Look here, this is Limpopo. How many Zimbabweans are here? Murkita basarukuwa pamari. Mushiro jazimba zao. They are just heaping from you. They are blood sucking from you. Wango